of Kiki. What was the story, Kiki? Okay, so that guy, Auntie. The ex? Yes, ex angori obita, ango but anditonzwisise ukuthi achiri kudei kwandiri because nabasa neni even before ndisati ndatombodana nako naye tatasiyana but unongoziva ma-ex vamwe havadi kuona munhu ari happy. So that video, yes, we were still together but akabva atanga kutondi blackmaila naro munhu achikuzoti da kuriposta. So at first zvaimbondistressa paiti ada kuiposta video aita kuti musarambane here or mamatorambana kudhara. Why then was he threatening you kuti tira kuriposta? What was the reason? Like kuti da kungokufixa wongwamutadzirei? No, and anditozivina nhasi chi but angori bita ake like haadi kundiona ndichifara. Akaramba mumwe ndiani? Let's say takarambana. Makarambana? Yes. Maybe bita tisinobva pakuti nini ndikaramba nebaby ndinoti ndichatsvagira means bhozi randiramba. But ndiye akatanga ake kunibata rafu and ndiye anozviziva achindichita several times. Ndobva kuzoti andichakuda? Yes, ndobva ndangoti it's not working, let's stop. Panguva yacho akatowirirana nazvo but then pakanondaita move on akutanga kuti remember in fact atanga kungondisendera mauya achidelete aita akasenda umvuzoti saka what's the meaning of this then you obvanyarara saka takatogara titori ready saka ndakabva nangoudza umwe wangu like ndozvi mavideos anga ari naye which year? anga ari maybe early 2022 pandakaenda kusouth. Early 2022 pandakaenda kusouth. And how did you manage to come back after that from that situation? Zvaitika zvese wakazoyatsokwanisa kunyazo unoza nyadzi zvakawanda zvokuti munhu ari kundiexpose and what not wakamanija sei kuzonyatsodzokera back to yourself? Ndoti thanks to Coco paside pangu like yeah. Even pakatopost like ndiyakatotanga kutozviona kuti aish munhu zvakati so ndobva tondiudza kuti azodini azoposta video re something like aigara achindisimbisa ake every time ngonzoti it's okay andina zvandokwanisa kuzviita because video anaro and pane paanga kutombota zvokutanzi kana usingado ndiriposte ndipe mari ndikamuzoti ndinofa upenyu hwangu hwese ndichingokubhadhara exactly. Saka ndakwandosvika so ini nemwoyo wangu ndikuzoti ndakaita move on handine inewe. Wakambotaya kumubangarira or something kuti adelete that video? Ndakangoti ameno just let it go andiri munhu asingadi zvenoise saka ndakangoona kuti just ita zvauri kuda at least nemunhu anondisimbisa hangu akangonzoti it's okay handi akangopedza kuposta mavideos ake zvinobva zvangodini zvangopera. So wanga wakatoudza Kiki Tytie kudhara kuti mvesa wangu kune mavideos angangobuda here zvakazobuda sesurprise angara achitozviziva kuti kune mavideos anga ariko akakakwidibirwa somehow? Okay, so a few days later, Kiki, you posted some pictures, and videos, uchiswa tattoo. What motivated that move? I'm going tattoo, Kiki. Okay, for tattoo, Antika. I know because like singata mena ka love kedu shakariso. So kukufa kanzot I love you, Antika. Damu ignore for days. Then I came back like ndafunga. Ndazomzot okay, I love you. Vanditi sure that okay like ndakangozvifunga ndega ngot like I just want to prove but okay I want to tattoo you now but ngot serious yeah ndoba atondirambira and for a long time achina no very too risk why pakafunga kuitwa tattoo mangamani like how many days, how many weeks, how many months muchidana na let's say half a year, like 6 months down the line then you decided to put a tattoo vamudai mbomira then ndoba ndaramba ndichimunetsa like ndakatozomudza kuti okay kana iwe usingadondise tattoo then ndozotawo ndini because why like ndanisazvinzwisisa kuti why achiramba exactly vazoti it's okay like ndaitotyira hangu iwewo then was it a way of maybe saying sorry kuna Kiki since papa mbobuda kuna Tytie since kwanga mbobuda nyaya dziya before kuti kandiswe no video ndo rakatoipa pressure yokuti takatoiswa tattoo before the video so video tattoo nas yachibva posta mangwana acho. Oh, so the guy agagumbuka because of the tattoo. Exactly.
Exactly. Then vati saka ndikurwadziswa pana pakati finhuri vana. Exactly. Then my brother you wakazvitambira sei Tytie? Pakabada chini because uyu kawe adhiniwa bhebhe rakuisa rakustika riri papi Tytie rakanzi Kiki? Ndakapfeka trouser riri pathai. Yes. Right, dada ungambotiratidza zvedu anyways timbonyatsoona zvedu zvakanaka rakanzi Tytie. So after aisa tattoo then chakunobvunduka chikidai wakazvitambira sei? Atonyanya kuvhunduka stereki because at first aisenda achideleta ndobva azoti ndoda kuposta saka isusu takangomirira kuti aposte zvipere but nanhasi tichiri kutya because akatisendera acho anga asiriwo ese akazoposta acho saka takangoti aiwa its fine kana kungothreatena its fine kadaro kana kuri kuti akazoposta zvinongobva zvangopera ipapo saka akabva angoposta pane vanhu varikutaura kuti mavidheos akawanda no ividheo 1 raakaposta okay ividheo raakaposta e1 amwe atoziva hana kuposta. So the video, it was like the sex step. Yes. Guys having shabulugu. Yes. How did you react, my guy, seeing your woman being smashed by another man? Tell me, man. Ooh, guys. I can't imagine, yeah? Pane zvimwe zvatopretenda mukufamba umu tichizita kunge tiri perfect. Yeah. Handingati ndaona munhu wangu handiti achidewa but inyaya yekuti zvakaitika ndisipo izvinhu handiti yes, you were not there. Inyaya yekungoti hakuna mavidheos evanhu vachiita zvinhu zvavo nemaex avo. Of course kutori nezvidhafu pamwe iye Kiki wacho vakatoita zvimwe zvidhafu zvandisina kutomboona saka ndotsamwirei nezvandaona izvizvi ichiziva kuti hapana ari perfect. Inini nditori nezvandakatoitawo you understand. Vabereki vane zvavakatoitawo hakuna munhu ari perfect. Vafundisa nezvaakaita hazvingosina mavidheo chete. My brother, you sound like you're deep in love, honestly. Yeah, urumurudo, you know, when you're convinced, like, okay, whatever that happened, guys, let's go.